so good. You're so fine, so fine. Character, whoa. I love your character, whoa. Immaculate character, whoa. Character, baby, oh. The way that you walk, baby, I love the way that you talk. Sometimes you like to dance, sometimes you like to chill. Either way, I'll be satisfied. You're such a soft-spoken lady. You're such a soft-spoken lady. Oh, you're such a soft-spoken lady. You're such a soft-spoken lady. Oh, you're so good, you're so good, you're so fine, so fine, you're so good, so good, so fine, so fine. Kambo kakurumbira chose kanonziko character kubva kuna yeka mushakavu Prince Tendai Mfurutsa aibveko kwa Mfurutsa uko kuri kurungwe ndakasvikapo pamusha pacho ndikasvika zvese nepakaradzikwa pacho parinda rake ndikaona zvese munhu airemekedzwa chose kunharaunda yekwawo ikoko Prince Tendai nekuda kwokuti munhu aisimudzira nzvimbo yekwake ikoko uyezve aidiwa nevanhu vemunharaunda zvodaka ari mupenyu kuti aoda izvi chirodanga akakwikidza kuda kuita MP cheche dai kutaura kunoko akatoti pfe atoripe papo. Prince Tendai akazvarwa musi wa 28 July 1955 akaberekerwa kuChiweshe kuHoward Mission Hospital uko akazotisiya musi wa akatisiya musi wa 28 December 2011
apa anga ane makore 56 totizorora murugare. Vakazvara mbamavo varimo 7 iye ari wechinumber 4. Ekunotanga Obedhaya, kuzouya Amose, kozoti Miriam, Tendai, Noah, Peter na Lucy. Obedhaya, Miriam, Tendai na Lucy vari vana akusisina vakatisiya totawa zororai murugare. Babao vainzi Roma Manyika Mufurutsa, yanga ari brigadier mukuru kamutungamiriri wekusalvation army. Munozvaka kusalvation army ka vanoshedzana kane matitles ka ekuchiuta kana kuti ekuchipurisa chaiyo. Avanga vari mupriest pachikoro paNyakuja school ikoko kuchiweshe. Asi tine urombo kuti Mndara vakazoshaya mugore 1976 komana kumusha kwavo kuurungwe kumagunje uko. Jean Chitsiga Mufurutsa from Guruwe ndo vanga vari amai vekubara Tendai. Tendai akazvarwa kuchiwesha asi akazonokurira ake kumusha kurungwe. 1962 ndo paakatanga kachikoro paNyamutora paakaita standard 5 6 akazoenda paWard Mission uko kwaakazonopedzisa zvakare ka secondary yake. 1972 apedza kachikoro akabva abva kuHoward ikoko akunotsvaka basa. Pandakaenda kumagunje ikoko ndakaita mhanza kutaura zvakare ka neumwe mukoma wavo anonzi Jona Mufurutsa. Rikaiti mbonzo pana vambotipauka chidimbu chenhoroondo yaTendai. Baba wangu aine basa rechifundisa. Vainzani? Vainzi Brigadier Nzou. Eko amai vainzani? Amai vainzi Jenny Nzou. Nekudaro mumba mana Tendai wokutanga mukomana ainzi Obadhaya Mufurutsa, kozotevera Amos Mufurutsa, kozotevera Miriam Mufurutsa, kozotevera Tendai Mufurutsa, kozotevera Noah Mufurutsa, kozotevera Peter Sarudzai Mufurutsa kana kuti Lucy Mufurutsa, kozotevera gotori kupedzesa Lucy. Tendai wakaberekerwa kupi? Tendai akaberekerwa kuchiweshe. Kuchiweshe kuHoward? Kuchiweshe kuHoward. Ndo paita baba chifundisi babo? Ndo paita baba chifundisi. Akazokurira kupi? Akati berekerwa iyo ndokudzidza ikoko kuchiweshe kumaruzeva kwananyakudya, ndokubva azoenda kuHoward ndokwaakazoenda mudzidza. Wapedza chikoro ikoko kuHoward wakazoita sei? Apedza chikoro ikoko akauya kuno kumusha. Pano pamusha kunonzi kuyi kunonzi kuHurungwe. Vakauya kuno kumusha, baba vachinjirwa kuno kuHurungwe. Vari vakashanda samufundisi vaingochinjwa. Saka baba kuchinjwa kwavakaita kuno kuHurungwe vakachinjwa kubva kuchiweshe vakagara kumaumbe kowa, vachizochinjwa ikoko vachizonogara pakatene kowa, vachizobva ipapo ndokubva vaenda kunonzi kumawada kwa chief mudzimu vari mufundisi ikoko, ndokubva vazochinjwa zvekare ndokuya kuNyamutora. Saka iye mukomana uyu zvaakazopedza chikoro kuHoward wakazoitei?
zvaakapedza chikoro akambouya kuno kumusha ndokubva ambonoticha kunonzi kugarambazungu. Aticha kugarambazungu ndokubva azowana basa mukanzuru, ndobva anoita sekretari kanzuru yekupi? Magunje. Magunje rural council ndo maakashanda ari. Kubva kwaakaita apa pamagunje council takatangopinda mumasai ekuzvimatongero enyika izvi, ndobva achinjwa apa ndokunoshanda ari kukaroi, ndokwaishanda ari. Kubva mukaroi umo ndopaakazosimudzira manje oenda kuHarare. Amawanza kapo ndo mkuma wacho ka vanonzi Jona Mfurutsa avaone vanotambudzika ka ane maziso avaone, so ndaingokurukura nawe papa tiri kwekuka kumusha asaiwa vainatsokurondedzera chaizvo, takaita rombo rakanaka chose.
Zambezi tulimpopo muchiruka tondera muchiruka rangarira ini dzakakurumbira kaidzi blast from the past Zamageddon Vanessa life Coast is clear. amwina nechiro driver Protection. The drums are rolling. The lions rolling. kwasira tseko also tisoro jena babai mbayo solas pa glende apa na Motion Diamond ikoko tiri fire Chibodza pana pakuti kwa izvo zvakatanga seko zvemagitari kuna Prince Tendai Mufurutsa aitangira pano dzimba dzangu dziri zasuko ikokuye panapa ndopanga pane dzimba dzana baba pano baba vangu samufundisi vakanga vari vanhu vanga vasingafariri nezvivana kuti vaite zvemagitara saka iye manje aiti kana adaro ouya kumba kwangu kuyaku kana asvika kumba kwangu kuye airidza kabhanjo kegaroni garoni chairo chairo ndokairidza achingoridza anga asati akukwanisa zvake saka kuno kwakuri kuwanda kuya kumba kwenyu kwangu kuri kuwanda nokuti baba vangu vasingazvifariri saka azoti wanei basa mukanzuro ndokubva aenda kusvika kuyako ndokushanda paaishanda kuye manje ndopaakatanga kutenga gatari rake manje gatari chairo achiridza arimomo zvake zvishoma shoma paakazoenda kukaroi abva kunoku aenda kukaroi ndopakanosvika kuyako ndokushanda manje akuwana nguva yekupota achimboenda kunobatana nevamwe vanoridzawo magitari ndopasvika pfumbira ipapo ndokubva angosumudzira kuenda kuHarare. Pane here pamakambowanawo mukana wekumira paairidza? Ndiri kuno kumusha semunhu womukuru ndasingafambe maningi asi kuti paakazenge akuHarare ane studio yake kuhigh density kuHarare uku ndokwandinosvika ndichimuona manje achitepa nenge marecords zvichitobuda zvichitonakidza naye aitozvitepa futi achiimba ndopandikanyatsoona manje kuti zvinhu zvacho zvanga zvakutonakidza. Ko mufundisi vazoona kuti ndo chipo chine mwana vakazoti kudii vaona chipo chanyuka? Pakazobva baba vasati vafa handiti vakazviona kuti ndo zvaari kuita? Nguva yakaenda mukomana uyu kuHarare baba vakanga vatofa kureva kuti music yaizoitwa naTendai havana kuiona. Kuamai amai vakaiona. Amai vakaiona. Amai vaizvitambirawo sei vaona kuti mwana uyu zvaari kuita ndo zvasingadiri nababa? Asi amai vakanga vachitotaura vachiti ndakanga ndisingazivi kuti mwana uyu achazoita chipo chakadai nokuti panguva yekutanga kuridzwa kwaitwa magatari ainzi anopa urombe but nokupedzisira akazviona kuti chipo ichi chinotoita talenti rakadai nokuti zvanga zvakutoona kuti zvanga zvakutobatsira plus zvanga zvakutobatsira munhu wese kuona kuti zvinhu zvaanga akuita zvanga zvakubhadhara. mapanzo kapoka ndo pachoka pazvakatangira ndo kwazvakatangira ikoka mangwenzo ka nhau yacho ka
regai tipfurire mberi andimbotiwo turudwe kamwe zvekare kanonziko November Rain kanofarirwa zvakare nevakawanda. Chimwe chinyorwa chinotaura izvo kuti izvo tendai achiriko ku Howard Mission uko apa pane band rechikoro unozoka kusalvation kuma instruments anenge ariko zvakare uyezve mukoma wake aiva negitari aipota achimbokwapaidzana naye kana papa hoti payakauya kumba ivaraidza vazhinji aitomboridza zvakaranzi kuti church services aye achipuraya bhanjo mukoma wake pamadrums vanhu vakanyanya kumubata moyo panyaya dzekuti apinde mumanzika vanhu vakaita sana Rise kagona Big Tempo Michel Jambo asanga akanyanya kuwadzana zvakanyanya na Big Tempo ndokutoti ndiye akatozoita MC pamuchato waBig wakachatira paChapman Golf Club apo muno mudhorobha reHarare. Apa akanotrena zveumabharani akudomboshavako apedza akashanda mukanzuru sezvataura namukoma akaukanzuru ukaroi ndopa akabva atanga kupinda mune zvemimhanzi zvakanyanyisisa anziye aishuvira kuti nini ndoda kutozoenda paTV ndibudewo paTV sezvinoita maBeatles, Monkeys, Tom and John ndo zvikwata zvainyanya kuyemura mimazi yake kana misambo yake toko yange yakarerekera ikoko asi wake akazongosota kauti barbed wire achiri kushanda kukanzuri ipapo ndopa akaumba chikwata chake cheMidnight Magic anga batana panana John Jijita Kenny Mwanza pa lead Dani pa keyboard mugore 1986 ndopa vakatanga achibva atanga nekurekodha kambo kanonzi ka7 signal kainzi ko Late at Night ndopa akabva afunga zvokusiyana nezvekushanda mukanzura akati beta ndiende kuHarare ndopa akazoya kuHarare akajoina samabharanzi kuOld Mutual Company kuOld Mutual Insurance Company ndoko akasangana na John Jijita ikoko aidanase kana msekangande John Jijita anenge ndoko achiri kushanda ikoko mukoma John Jijita wacho kamuri anongoramba ari busy ndakatombowatsvaga kuti ndimboita hurukuro nawo timbonzwa kuti ko zvakatanga sei asi vari kuta kutsvedza unge muramba chaiko
rekati mwanzo kambo kati kutanga first single yao, first release yao ka Late at night. Amusambo yuka weku Caribbean Islands ikoko amukataza mimi ndo pakatangirawo zvakarika Urban Groove ipapa panana Prince Tendaya pa ndo zvibaba zve Urban Groove ko zvibaba zve Zim Dancehall ndo zvipiko ay endo kudaroka musambo wake we Bob Dwyer wakakurumbira chose endeni ndiega aingokwapaidza ari 1 aigona kana uyezve aimba zvakarika nemitauro yakasiyana siyana inowanika ka muno muAfrica Chewa Shona Lingala Ndebele Venda neSwahili akazonoburitsawo pfurira mberi zvakare akarilizawo vana Sweet Papoy iyo yakaimbwa ka neChewa Shona Kiswahili neLingala 1986 from Zambezi to Limpopo kubva paalbum rainziro Serious kakanetsawo zvakare kakatowana kamubayiro webest song yakasponswa neThe French Embassy 1986 kuzoti zvakare rimwe damba refu rinonzi Cultural Uprising rakaburitswawo zvekare ipapo ndo pava nenziyo dzakafanana na character nana mabullets
dzakakurumbira dzikanetsawo chose. Akazobudisa zvakare ka 12 inch yaka enziyo mnyanga enziyo bus driver mushure mokunge vana vakatsakatika ka kunyanga vanokwanitewo ka 83 vakafira panyanga bus disaster musi wa 3 August 1991. Bhazi iri kambo aka kanonzi bus driver kakaimbwa nevaimbi vakasiyana siyana vaibva kuzvikwata zvakasiyana siyana kusanganisira ana Oliver Mtukudzi nana Hosiya Chipanga ipapo vange varipo. Akazoita zvakare kamwe kambo kanonziko kumusha kakaita na Michel Jambo, right. Pana bus driver pana Big Tembo anga aripo, Tuku anga aripo, Chimbetu Simon anga aripo, Isaac Chirwa, mekaniki Manyeruke, Newman Chipeni vanga varipo zvakare ipapo pane kambo kanonziko bus driver. Kambo kaka kambo kanorwadza chose kanobata mwoyo wemunhu wese kunyanyanya kana tichinge tapinda muna mazororo kudai zvika apo njodzi padzinowanda unonyatsokunzwa kuti mashoko anorwadza ekuti tongoramba tichingoyeuchidzana here mazuva ese. Kwewo uri muchairi hauzvizivire wega here. Lina vachayeli vamateksi, lina vachayeli vamalori. How with a bus driver ukijibelani hamba kancane kancane sizofika mpela. Lingadali ngempela yabantu. Uchayeli wese davejana rapo kujubata juo mutambo wacho. Nai bus driver chete daiwe haidu mumigwa. Nai bus driver chete daiwe haidu mumigwa. Iwe bus driver reka kutamba nemweya yabantu. Imi mose vachayeli musatamba nemweya yabantu. Why do you drive that way? You know it ain't right. You're playing
take it slow with the lives of other people in your hands. Slow down. Slow down. For you to take precautions. Better late than too late. Oh, listen to me. Wito katika madereva wote jamani, mujitahidi kulinda maisha ya abiria. Tembeza magari pole pole, oh pole pole. On the 3rd of August 1991, 89 people, 83 of them students, perished in the Nyanga bus disaster. Bus driver. According to witnesses, the driver was overspeeding. Bus driver. Also, according to witnesses, the driver was under the influence of alcohol. Bus driver. Bus driver. You make us worry when you're driving in this hurry. Bus driver. When I'm child, I would child him out of there when I'm the leno. Bus driver. Take it slow. You've got such a pretty slow. Bus driver. We need a driver. Zema Kitalo, Orchestra Mangelepa, Michael Lana Sibusi Nube, Simon Chimberi Jimen Chipeni Mechanic Manica was Yachipanga, Isaac Chirwa, Fortune Faruta, Joseph Majimba, Chiviringa News in German, so you got Chiviringa News up. Chiviringa now, Joseph Majimba, Mupeyu. John Gumbo, a big table from Chukuti. Abajinji Vaitia, Joseph Matimba Kashaya, Upen Joseph Matimba, Asuri Nirugubernoti and Akastro, and this with Chokwadi. On behalf of the passengers, we'd like to thank you all for contributing towards this project. Jessica Shagatonega, a prince Tendaiga, Amufurutsa, Akomana Mega. Kambo kanobata moyo chosen. Paningi nongu ese. Tendai kwandiri akangari munu kwai. Angari munu aiziva. Kana jitu kuziva. Kutu akakuona yo uchitambura. Aitonzwa tsitsi munu akanga achinzwa tsitsi. And aida kubatsira. Aibatsira nikangutaura. Akanga asingadi kuona munhu achitambura. Kangomona achitambura. Kana okupa kana kuti imari. Aingoda achiti. Iwo zorotora kuti ndapirwa mari ikweni. Ndapirwa mari ikweni tasingabezoti shuwa. Totosari chimutenda. Kupa kake aipa chokwadi. Aiti akashanya kumusha kuno kumaimutambira sei? Aiti akauya kuno kumusha kunyange umalaini vaito kumudaiso kumuteerera nokuti hanga sezvandataura kuti akanga asingadi kuona munhu anodi anochema kuti ndatambura handina iye akangoona chete kuti munhu anoumira zvakanaka kana akuenda anongotora akuenda vanhu vaimuteeredza kudaiso. Tingati munhu here aifarira kuuya kuno kumusha nguva nenguva?
ndiye munhu anga aine rudo kumusha. Excuse me, kupfuura vakoma vake. Takatarisa panapa pamusha uno tinoona pane imba hombe yakavakwa panapa. Yakasiya yavakwa namufundisi here kana kuti ndiye akasiya avaka. Zvaakaita mukomana uyu paakauya pana akati ini mukoma ndoda kuti ndivakise musha watinoti family house. Ndikati kana wafunga kudaro munin'ina unenge wagona. Ndokubva auya neni ndokubva amira pano muno mumai vamumunda muno. Chikanzi ndingaivakire papi. Ndikati sezvo imba yamudhara yanga iri panapa iwe unofanira kuti uone kuti ndepapi paungaongera kuti ungavake sei imba. Chikanzi ipo panapa ndopandoda kuti pavakwe imba. Ndichatuma mabhildi angu achazodi kuzorovera uko kuti vavake imba. Ndaifunga kuti kutamba totoona shuwa mabhildi auya, samende auya, marata auya, zvidhina zvaa zvakanyiswa. Ndobva zvangokanywa zvimwe zvaa zvaungotengwa kuti imba semba hombe. Handaimbozva kuti imba ichakura kudai. Asi zvidhina zvakanga atanga kukanyisa zvanga zviri 50,000 mari muno area medu muno. Yakavakwa ikaita marumu mangani? Ine 9 room house. Pane paiwe yachitombovatawo kunoko? Handingadi kuyeba. Kuuya kwake kwaaita akauyawo pari panhamo. Vainzi vazhinji vaipinda muno. Iye zvake aingoraro mota yake. Kuti dzimba dzinenge dzasara vanyarikani. Asi tingati semuridzi wepamusha anga ane rumu yake iri pano? Kana munomu aitoti iye kana achinge auya ari zvokuti abva kachaiye kazhinji kacho anga asingawanzoda kurara kuno. Aingoti iye ndichato yangu rumu mukati umu. Tisati taziva kuti Mwari achazvirongera zvipi. Pandikanyatsoona kuti murume uyu akuda kuti achinyatsobuda akanga aku high density yake ndo kwaanga usingabva vanhu. Ndaiti ndikaenda kunoshanya ikoko pamwe ndaitozoonana naye ndikangomuona hanzwa kuti ndasvika iye ndiye aitofamba kuya kuzondiona. Nokuti ndaiti ndikasvika ndasingasviki kumba wake straight ndaisvikira kumukomana mudiki aripo zvinezvi anoitwa Noah. Ndo kwandaisvikira akanzwa kuti ndauya aitodhiraivha mota nemudzimai wake nevana vake kuya kuzondiona ikoko. Akandiona wadzokera nguva zhinji yake aingoti ndakamanikidzika. Chaigara akamanikidzika chokwadi. Nokuti vanhu vaidai so kunoda kunotorwa mazwi. Right. Saka iko zvinezvi pano pari kugarani? Pano pamusha kana kuti munomba? Pano pamusha kana munomumba? Pano pamusha inini ndine vana vangu vakomana vaviri. Mumwe wacho ndiye uyu ari panapa. Anonzani? Anaitwa Jona. Saka zita rababa ndiManyika manje. Saka ndinomuti Jona Manyika. Inini ndiri muzukuru wamupfurutsa. Baba wangu ndimupfurutsa. Iye uyu baba wangu ndiManyika. Saka ndiye zukuru wacho. So mataura emimi kuti mhuri yanga yakakura, vamwe vari muno munharaunda ndevapi vemudumbu rimwe chete naTendai? Pari zvino ndataura vanhu vakati wandei handiti
vakafa pana mukomana mukuru akanga aberekwa mugore 1950 Obadiah akashaya gore rake riri panapa. Kozouya Sisi Miriam aishanda ku health care akashaya. Pozouya Lucy akanga autopedza chikoro kuZintec ndokubva adi ndokubva ashaya futi ndokuita vatatu akashaya. Vakomana vaviri kubvira iye Tendai naObadiah naSisi Miriam naLucy vakwana vana ndo vakashaya. Ndo vese vana ivava Vamwe varipo vari kupi? Varipo zvino kune vakomana vatatu kubvira Amos Ari kupi? ari kuHarare na Noah ari kuHarare na Peter handizouti ari kupi kana kuti ari kuSouth here handingatsoziva. Ndo vakomana vasara vaning'ini vangu vari uku kusanganisa neni manje tiripo 4. Young and pretty, you can see she's from Zimbabwe. When she gets her body swaying, she's exciting, yeah. When she's walking down the street, all the rich guys want to talk to her, but she just keeps on walking. She's my baby. I love the way that you shake your body, Simbolicious. Oh, me, I love the way that you do your things, Simbolicious. Baby, Simbolicious. Come around and show me your body. Come around and show me your passion. We'll make sweet love tonight. There's something special, babe. Zimbolius. There ain't no need for you to change. Above the wire by National FM. Down to earth and she's blessed with a heart of gold. Simbolicious. There ain't no need to be. I reckon I don't know Mr. Manny. You know I love you so. You're Midnight Magic. I'm going 1986 yoga. But best guitar papa na Prince. I did guitar in my vocals of a Kenny Mwanza. I'm drums of a Kaitas Mutare. A keyboard in Melus moving. A percussion. Girl, you're driving me insane. Oliver Muzinga is on. A keyboard Zagarane piano. Havana Paul Kendo. Sweet like sugar cane. Achiri kudombosha ogegega kutseni akasangana kana imwe shamwari yake akawadzana naye koko yakazonopfuurira naye kuenda naye kunoshanda kanzuru yekukaroi yainziyo Stanley Nzvere
vakabva vati shama kuti simbise kamusambo nyaya dzedu dzemagitari of the kazi cities. ngatitange studio yedu John is my ende chokwadi vakabva vaitanga vakomana vakama ndiye akayata munhu wechitema wokutanga kuva nestudio yake yekutsikisa muno muzimbabwe Isabella. kusati kwava netumastudio tokukicheni twaako mazuva ano tongoti munhu akangobata kakompyuta chete akutozoona saproducer Never gonna get enough of your love. You're so sweet like sugar cane. achinzwa manje zvaanoproducer ari mukicheni imomo iwe Baby, you know my love is true, and I'll never let you down, no way. atendana angana advantage yekuti angana shamwari dzake dzaigarawo umire kumakungwa saka ndo vamwe vakakwanisa kumuigirawo ka equipment When I need your body, 1984 high density yakabva yasimudzirwa yanga iri paliquid house apo mudhorobha reharare clancy mbirimi umwe wavaimbi zvekare ka ndiye akabva aita the first engineer wehigh density akazoshandawo zvakare kane vanhu vakaita sana franco dombo noero zembe nana adam sindo nana kenny mwanza akavawo zvakare nemukana wekurekodha kuhigh density ikoko ka ana kanda bongomani nana hamza wekutanzania na Adelaide weku UK na MC Wabwino weku Zambia vese baba locally the Sorbonne yakarekodha zvakare ipapo iyo yanga ine vanhu vanga vairarama ka vaine urema mugora 2009 kuzoti King Pharaoh yakambopfuraoneko zvakare Simon Chimbetu akaendaoneko Andy Brown akaendawo neko zvekare kozoti Marcos Banda pana matsotsi agerani paya yakabva yaita ka song of the year mugore 1996 matsotsi agerani kozoti gospel trumpet 1996 Rose of Sharon yakarekodwa ikoko yakapuwa zvekare ka yakaona zvakare ka mubayiro yakarekodwa zvakare ikoko ka 1997 Amai Boy Asegai Crew yakaita futi yakawana futi mubayiro mugore 1997 yakarekodwa futi ikoko wakomana kuratidza kuti kwaive neshasha dzaigona ka kuita basa nekufamba kwenguva maartisti mazhinji vakaflopa izvo zvakazomanikidza ka kuti Prince Tendai akwanise ka kuvhara studio yake nekuda kwokuti zvinhu zvacho zvinenge zvanga zvakunetsa asi nhau yemagitare iye haanambobvira amboikanda pasi akangoramba ainayo badzi right regai tinzopana kubva kuna mukoma Jona kuti ko mazuva ekupedzisira zvii zvakazenge zvakuitika kune mukomana zvaaita mukomana uyu ndezvokuti pamazuva akanga ari kustudio ndo paitepa mimhanzi yairiswa nevanhu munoziva vanhu vanenge vari vemagitari kudai vanombofamba-famba ndakambozwa achiti ndakuenda kumalawi ndokubva aenda kumalawi ndokumbonoimba ari ikoko aimba ikoko indikati mukomana uyu autotaura chinyanja kawo ndokubva adzoka kudzoka kwaaita totomuzwa akuimba chimalawi ndikati kuyo mufanwa wangu waenda rini ko nokuti anga akasununguka kwazvo akauya ndinotaura naye otaura kuti handandamboenda kumalawi mukoma mizoite muda kuti ndikuvhurire dzimbo dzandaimba kumalawi ti ndokubva avhura akutoimba chinyanja ndikati ingawa kutogona chinyanja zvishuwa ndo zvimwe zvakaita kuti adi munhu akafamba kunze akazodzoka anenge akudi anenge akutoita saka vanhu vanenge vakuda kuzwa chi mimhanzi yakaimba ari kune imwe nyika ndobvira inini kuti paurwere hwake zvii zvakaitika
panyaya yeurwere handinganyatsoutsanangura nechikonzero chokuti hama dzangu dzimwe dziya idzi ndofunga paitya kuti tikataura kuti mukoma nhinge arwara kunoku vaitya kuti pamwe ndingadi ngarohwa nehana. Ndakanzwa chinhu Tenda ari kurwara. Kurwara kwacho handina kuti ndizive kuti chii chakamusimbisisa chaivo. Ndakangozvinzwa kunzi Tenda yadi arwara. Tendayo akaenda kunze kuti dzimwe nguva angabatsirwa. Ndikati musi wazoitika rufu rwaTendai ndo akatanga kushaya mukoma wacho Obadhaya. Obadhaya ndo andikanzwa kuti akarwara anga ari kuchipatara nigi kuParanyata. Sakawo Tendai manje ndo pandikanzwa kuti Obadhaya uyu afa asi mnin'ina wacho ari kurwara serious. Kuno kumusha kuno kwairwara futi mwana womukoma futi serious futi. Saka ndichifanira nomun'ina weNoah. Noah akati kuno kumukoma Tendai hakusina. Hakusina kuno ndobata kuno futi hakuna kumira musha. Mwanasikana wedu kuno wadi watisiya. Saka zvinoteta sendikati imimi muri uko chimbomirai tivige ari kuno. Ndobva taviga mwanasikana wedu. Taviga mwanasikana chitunha chamukoma Obadhaya kubva chasvika. Miyo muno mubhuku muno muine rumwe rufu tipazasi apo. Tikati hapana zvokuita. Vanhu vese vafa. Pamwe vanoviga uku pamwe vanongoviga kuno. Sezvo riri bhuku rimwe chete hapana zvokuita. Shuwa ndobva tangoitosa izvozvo. Kuchizotera maTendai macho havana mbosiyana. Obadhaya ndiye akatanga ndokutera Tendai. Tendai makauya naye akaradzikwa kunoko. Tendai akavigwa kuno kuva rake repavo. Imimi semhuri zvakakubatai sei pakusiyiwa naTendai? Zvakandibata nanhasi ndiri kungotambudzika. Nokuti upenyu hwandaiva nahwo naTendai zvakandibata chaizvo. Ukanyatsoteerera mashoko ari mukambo aka unonzwa akanyatsokubata mwoyo wako. Akambo kanonzika something mysterious. Ndokakava ndokambo kake kokupedzisira akandofunga akatoimba achitorwadziwa achitorwara. Akanofarirwa manje kasperire Zakaria. Take a good look at me now. Something ain't right. Take a good look into my eyes. They ain't shining bright. Mama, take a good look at me now. Something ain't right. Take a good look into my eyes to think I'll survive. In September, before the big rains came in my mind, the first thing I can remember, there was a pain in my eye. It started way back in September, before the big rains came in my mind. The second thing I can remember, I couldn't play my guitar. Just let it get fixed. The process is always too late. When the doctor said I don't know
right. Take a good look into my eyes, they ain't shining bright. Mama, take a good look at me now, something ain't right. Take a good look into my eyes to think of survive. I couldn't write my own name, couldn't find my own voice, couldn't start my owner, couldn't stand my image. Slowly on losing my faith, suddenly losing my strength, slowly on losing my weight. I was shrinking inside, shaking head to toe, 24/7. It seems I'm dying deep inside. Baby, what's going on? Sure is a mystery. The doctor said it's funny, can't fix. And the pastor said his love is true. Then the doctor said I don't understand. And the pastor said let's go down and pray. Where this is coming from, I don't even know what's going on. Something mysterious. What's going on? Sure is a mystery. Baby, something mysterious. What's going on? Sure is a mystery. Baby, something mysterious. It's killing me. It seems I'm dying deep inside. I went down to 65. Tell me now, baby. So mysterious. So mysterious. So mysterious. Anto kambo kanonziko something mysterious ekambo kano mashiko anobata moyo choseka tikatasa mugore ra 2010 Prince Tendai vakaita ka accident vachityara motikari kwa ML Benz Mercedes Benz ML ndifunga patsaona iyoyo vakakanganisika zvekuti vakabatwa nechirwere chekuti muviri wavo unenge uchingobvunda vachindandama zvakare kutadza kunyatsokutaura zvakanaka zvoroti yakatombosvika nguva yekuti vakatomboenda mhiri kwemakungwakwa kuti vanedzaka kuda kutsvaga rubatsiro asi zvakazoramba kusvikira musi wechitatu 28 December 2011 vazotisiya kuchipatara chiri muBorodero chinonzi Dauphin Clinic. Zvakazoita kuti vatakurwe kuenda kunoradzikwa kumusha kwavo iko kuRungwe. Ari mukati meupenyu hwake neurongwa hwake aironga zvekuda kugadzira mugwagwa kuti unyatsokugadzirwa kubva mutara ndakaenda kumusha kwavo papa road Joshua yanga ichonzi anga akatoronga zvekuda kuigadzira kuti aise tara inobva kumusha ichipinda inobva mumain road ichipinda nemumisha imomo kunobata zvakare imwe main road uko. Mu 2008 akambowanawo zvakare mukana wekumbonopawo chipo kumbonodonetawo kune vakakwegura kubumhudzo Old People's Home ikoko kupa kuno vanhu kunokurudzirwa kazhinji kacho kunyanya fanike kana iri nguva inoyi
nguva yekisimasi ino ingatedzeka kuda kuratidzawo ka rudo kune vamwe vedu vaye vanoshaya. Tendai parufu rwake pakusiya kwake akasiya mudzimai Ringisaidiza anobva zvakare kukwa kuRungwe nevana vakati vana vanosanganisira mukati Rutendo naTendai Junior, kuzoti kuda kwashe Munashe, Fadzai, Kumbirai naRuthi, asi havasi havo vamai vamwe chete. Akasiyawo zvakare property yakati dzimba nemabhizinesi, imba iri kuGreyston Park uko, kuzoti danga remotokari aiwa ikona kutaura, high dance studio yakangosarawo zvakare, yanga yakuhillside manje. Ndofunga ndokuri kumiramira ka Junior Tendai ikoko, ari kumbofanira kumboita ari kuhillside ikoko. Ndofunga ndo mamiriro anga akaita ka Prince Tendai. Uyezve pa mabasa ake akambowanawo zvakare ka video of the year rakahwina ka South Africa ikoko ka paCora Award, akazopuwa zvakare ka 1997 Nama Award Best Video of the Year. Kuzoti mugore 2010 akabudisa zvakare ka Chitown Boy, ndo rimwe zvakare ka rema atambarefu ake. Ndiye mumwe angane kambani yemafuta yainziyo Ekaya kana muchiri kuiziva, angane zvakare ka insurance company, ndiye zvakare ka angane Zimswag Music Promotion yakaunza Akon munomuka mugore ra 2010. Vazhinji kana vachitaura vanoti izvo akamboita zvakare chairman weZimbabwe Music Rights Association kubva mugore ra 1999 kusvika mugore ra 2009 ari chairman. 10 years kuratidza kuti munhu anga akavimbika uye zvanga akazvipira kushanda pabasa rake. Paakaunza Akon munomu kuNational Sports Stadium uko, hazvina kumufambira zvakanaka. Vamwe vanoti izvo pamwe ndo panenge pakabvira stress ipapo, kudzimara azorware, anzi hazvina kufambira zvakanaka nekuda kwokuti akaita a big loss nekunza kwakaita muimbi iyeyo. Zvaifungidzwa kuti ndo zvichabuda, handizvoba. Show yanga yakazara kuti asi zvairatidza kuti vanhu chaivo vakapinda imomo, vamwe vacho vazhinji havana kunge vabhadhara, asi show yainge yakazara. Zvinorwadza chose. Tendai aindibatsira. Kubatsira kwacho kwaaiita ndokuti aindibvunza kuti mukoma, chii chinokunetsai ndikubatsirei. Gore randikataura ndichiti inini munina upenyu hwandinahwo kuno ndinofarira zvokurima. Dai ndandakwanisawo kuwana fertilizer, ndikawana kana masaga 5, ndinogona kuti ndiite murimi anobudirira. Gore iro raakandipa fertilizer ndakarima chibage zvokuti iwo chainge chinoshuro ndomunguva yakashaya hanzvadzi Lucy. Ndichiti uri kuzviona munini, hamene kuti zvava zvangu ndigarawo ndisvipe, zvangu ndisvikiro. Ona chibage kunoko, chibage ndinacho, ndakarima chibage zveshuwa. Ipapo ndakarima. Plus hatina kuzoita dambudziko rokuti vanhu vachadyei. Handapa nokutaura kuti chibage zvakuregera chiri kuno zvatinogeza. Pamimanzi yake yamuchiri kutondera yamunofarirawo ndeipi? Kamwe chete.
kambo kamwe chete. Inini ndinofarira chimbo chake chaakaimba chandisingakanganwe. Chaiti I love your character. Imbotiimbira ikati nzve mukoma. I love your character, oh, character baby. Oh. I love your character, oh, character baby. Oh. So good, so love. I'm not in the symbol. Character, baby. So good, so love. I'm going to watch. And in this symbol, yeah, and that's what the bad about. Imimi sekuziwa kwenye mafuza taireve mukambo iko kaya. Pachimbo ichocho. I love your character. Ainge achireva kuti ndinoda hunhu hwako. Kana uri anzi usakanganwe asi kuti urambe uchidi uchiisa rudo chete kwaari. Apa airevera kunana? Apa ndingangoti airevera kana kumhuri kana kumenewo kana nokuti somunhu aingosangana nevanhu kadzaka kuti wandi mene kuti A sweet temptation up National FM. Una national driver Rapsonoman. Wasura seko. Amofatika muntaranga. Try more tangu. Faith Jumba. Oh baby, don't you do it. Shorai Muyenzo. Take your time. Pamela Gandia. Little boy sing Uone saichi mwanambo. stop. Eni famu rugira zuri kufamba here. Na dzorani taisekwa. Can't you see? I'm a red. Dzoti zeiranga You nayo. are the forbidden fruit. Koni yasimadobi. Even Mkoma wangu. to resist. Kwa mkoma diza muripiko. To resist. When Handisi ukuona. exist. Zviri kufara here kwa muriko. Iwe. Akwasirisa kwa babano Napoleon. Nyakwa wa muriko here. Pa East View hapo. 5 giant farera. Murefu muna kumutsuku. Murume wechirungu. Osheri ganda rashe iwe. I can't resist your temptations. Shorai Muyenzo. Anatso wasera seiko. Anageti mkarati kwa mtare kumakomo yeko. Dr. Chipadze. Weli zivai. Kwanzi tisu magamba acho. Emi manzi tiriti. Takaita kurembera pachimuti ipapo. Shuwa here zozo. It's too late for me to change, 'cause I'm in love. Gabriel Jasi Madzima. Don't be cruel. Check shuwa chari. I'm warning you. Apariseko. Pawa. And you are the forbidden. Westigate ipapo. And the loving that you're giving, it's so hard to resist. When it's hard, Beku Westigate ikovuka. when life, Ndimi muri kuduzi nekwa Tomu. sweet temptations. Uchipinda mumba ako chibva unobamba tatisi kwa Tomu. Svika uchinzwa. You're my sweet National FM ichibanzuka kudai. Tekika.
asina simba achimushambu ndimi muriko kudhuziko. My mother says tonight, don't be cruel. My mother says tonight, don't be rude. But baby, can't you see? I'm a red ball and I'm a cowboy, and you are the forbidden fruit. And the loving that you give me is so hard to resist. It's so hard to resist. mukadzi wake mukuru ndindakaenda kunoroora ina Okupi. kwadisa Ainzani. Ringside disa amai atendai Vari kwezozo. vari Vari kupi? mazuva ano vangu vari kuno asi vanowanzogara kuuk. Kwakaita vana vangani koko? kwakaita vana vaviri, mukomana musikana Rutendo naTendai. Haatova murume mukuru manje. Ye Tendai. Narutendo wacho. Rutendo atova nemwana totoita mukuwasha. Aiwa, zvinofadza chose. Akangoita mudzimai mumwe chete chete. Akazorora uyu waakasiya. Amai Tendai akazosiyana navo? Amai aTendai akangoti pesana asi hatingati kurambana. Zvinoitika miedzi mizhinji inouya kana kuri kuvanhu vemagitari ka. Imimi ndime mukoma wacho, maiona zvaiitika kune munin'ina. Chii chakaitika? Ini ndakangozonzwa chete asi zvinoitika iye akatitaura kuti hatina kurambana asi tangomisana takadai. Saka mati miedzi inouya kumagitari ino chii chaiitika? Kumagitari? Kumagitari kuno vanouya zviningika kavai munoziva zvinoitika kana munhu ari muridzi wegitari. Kana anobva uku uchisikana anongoya achingotamba anobva uku pindisezvo. Saka ipo panoita miedzi angoti. Saka mukuru kuti mimi akabva akurirwa nemiedzi ipapo? Chinoitika kana pachinge paita kudaro madzimai vanoita shanje kuratidza kuti murume wangu uyu matambiro acho akuita apa pamwe vakudana uyu zvino anogona kuti mutombo munira zvamuda ko imimi mukureva kudaro mofungidza kuti amai Tendai pamwe ndo zvakaitika kwavari vaiuya here kumagitari amai Tendai? aitosiva kumba. Aisiwa kumba? Saka mungati aigopindwa nepfungwa idzodzo zvaita sei? Chinoitika manje ka vemagitari vaive havana musi nguva yanenge angoita off chete anotova kumagitari kwacho ikoko nokuti tingangoti nguva yemanheriya ndenguva yanenge vachiita mastudies avo. Asiwo mainini pane pavakamboya kwamuri achikupai chichemo here kuti ba mukuru zviri kuitwa naba munini ndezvakati zvakati? Semunhu anga ari kure kuuya kwavo kwaitova nenguva asi kana iye zvinoizvi panapa vanogona kusvika nokuti musha uri kunotiri kunotese. Mai Tendai vanozombouya pano? Maika vanouya nemhuri yangu. Ko mudzimai wepiri uyu waakazosara ainaye ndokupi? Kumusha wake handinyatsokuzvanzika kana tikwazvimba here. Uko hamuna kuenda kunoroora imimi? Handitombokuziva. Vabereki vacho ndakatoonana navo panhama vabereki vomukadzi wacho asi vamainini aiwa somunhu nditi ndikandapinda mutauni vanongonzi hendi tinoona mudhara oyo ndoona ndokwazisana ndoratidza vana kuti ava vanava vana vacho vakura manje. Kwakasara vana vangani? Kune 2. Vakomana here kandosa? Vakomana vega. Asi muri kudyidzana henyu namainini venyu ava mainini ukuku? Ndingangoti ndinodyidzana navo nokuti pakaitika rufu ndakandinavo, pakaitika manyaradzo ndakandinavo, pakashayika amai vakanga varipo
nemhuri yacho mukagova zvese zvakanaka. tikaparidza zvese zvakanaka. Guva mukatorova? Hatisati. Hamusati marova guva? Chii chiri kumisa? Chiri kumisa ndechekuti baba wedu vanga vari mufundisi. Zvino zvavanga vari mufundisi, munoziva vanhu vechifundisi kuti vatungamirire zvinhu zvakafanana nezvemakuva izvi vawiriranawo. Vanhu vechechi zvemakuva izvi havana basa nazvo izvi, kuda kuti zvakatopera zvakadaro izvi. Saka amai vaiva vakomana zvimwe chezvo amai vangu vari mufundisi futi. Zvino akanga ari kumusha kuno ndine. Saka inini manje ndindaitoda kuti nditsvake kuona kuti ndingabatana nanamai here vai vasiri mafundisi kuti tione kuti tingaronga zvipi apa. Imimi kana nyakutumbura anga asingarove guva, kuimi kuzoda urovere guva? Zvinoitika ndezvokudai. Ava vakanga vakadi vanga vari pachifundisa handiti zvavanga vari pachifundisa dzimwe nguva hama dzokumusha kwaivo vabereki vakabereka vana mai avo pamwe vachati takuda kudzora chii hama yedu handizovarambira nekuti handikwanisi kupinda pazviri. Vakabvumirawo kuti taakuita ndongoti aiwa zviri kwamuri voita. Kana vantu vaitawo manje ndavanawo mukana wokupinda kupi kune kwangu manje. Asi imi munoda kuti guva rirohwe? Pachivanhu chedu zvafanira kuti zviite. Asi pfuma yakagovewa zvakaringana zvakafadza mhuri yese? Pfuma pakafa vakomana ava kutaura chokwadi, kana kuti ndizwa kuti pfuma yavo yange yakamira sei handizive. Ini chandikaziva kuparadza somunhu wokumusha kuno imbatya idzi dzokupfekedza. Mbatya dzakauya ndikagoverawo kuhama dziri kuno kumusha, ndikagoverawo kunyange neniwo ndakawanawo dzimwewo dzandiri kuita hama ka ndokutaura vanengena kwambiri nevanondikurirawo mbichana ndovantikagoverana mbatya navo ivavo. Vana takavapa mbatya dzavo. Ko zvipfuyo papasina? Zvipfuyo papasina. Ane zvipfuyo ndini. Vabati vaJehovha vechipositori vaya vakarambirwa kutsikisa nziyo dzavo dzechipositori mumastudios akawanda zvichinzi hazviita hazvitengeseka hazvina kana maketi. Asi Prince Tendai akava nemwoyo murefu ndobva avashedza zvikanzi hakuna chinoimbika chisingatengeseke, uyezve hakuna chinoimbika chisingarekodheke. Uyai kustudio kwangu wakomana ndikuitirei. Ende zvechokwadi vakaenda ikoko vakaitirwa zvikafaya. Ndakataura panapa neumwe wabati vaJehovha rikaiti munzwe achitaura ka wekwamagaya. Takauya muno Marani vatasipota marecording companies mahomba kuti tinorekodha, but vaitirambira vaiti toda zvine ngoma, toda zvakati. Mumumboti handipei ndoenda chiteerera kaseti yacho ndichienda kumba, mumubvunza mangototi ndamboiteerera. Kudzimana tazozangana na Prince Tendai. Prince Tendai akati aiwa munorekodha zvamunoda imimi, hapana anokubvunza. Eni munorekodha inonzi third party. Third party ndekuti unorekodha zvaunoda music yako. Iyo kana neshow yekuti inotengeswa ingatengeseke kuvanhu, worekodha wozvimaketera wega iwewe pasina recording company irikudi iri kukuitira izvozvo. Saka ipapo takashupika kuti tiwane mari kuti tinorekodha. Paidiwa yechiri mari yedu paidiwa 18,000. Saka takatombopewa mudhudhudhu nemumwe akatengesa mudhudhudhu murekodhi. Ndiani akakupa mudhudhudhu? Akakanzwa Bishop Jaramba ndokatipa mudhudhudhu. Tikaedza kuti vatauendesa kuauction, auction haungatenga mudhudhudhu uyoyo.
ndopatakaona DJ ainzi Munyara Maposa aive kunational FM ichanzi Radio 4 akada kumboedza kuti batsirawo but zvakaramba ndobva tangoregera kuti vatazanga newe wandotaura nodzi charamba ndo akazotitora ndo vataenda ku studio kwa Prince Tendai ndo patakaona kuti mukomana ainzi Kuda Henry Matimba aita aibva neBundu Boys ndo paaka tirekoda achitirekoda ne one mic patakatanga that in green mweya muchene waMwari ndokubva tarekoda album redu paya usiku ndo vatapedza tikati tozwa zvaita sei zvabuda zvekumixa kumaster novaita yega isisipo vatazonga uye zikaseti raita sei kaseti rabuda ayanga iri 1999 manje apa angata 1999 ndopatanga zikaseti raita sei kaseti rabuda ndopatakaenda kunotsvaga Jaramba uya aita mabasa ekutengesa mota ari kuviswa ndopatakaenda kuno vataskomwana vati pakaseti novatariridza mota takanzwa kaseti rikuita sei kutorera zvakanaka dzimbo dzatakaimba zvese zvatese zvakanaka ndobva tagadzira sleeve ndokubva tachitanga manje isusu naari kufamba manje one kuti imboridzaiwoka izvi ndo pakaita basa manje ipapo kuti richitanga kutambirwa nevanhu manje nekuti takafamba tangoti munhu tikanzwa munhu ari kurita kana ari kugweru taisa kaseti paSwift mari yataibhadhara kuti iende kugweru kana kubulawayoka inenge yatengwa nemunhu iye yaipfuurwa nemari yaizodiwa neSwift kuti tiendese kaseti ku manzwa paka nhoroondo yevabati vaJehovha asi vakazonunurwa naivo Prince Tendai kwazoti zvakare umwe akamboshanda naPrince Tendai ndiye katichaona chacha pavatambi mukangoziva kuti uyu aita mukurumbira wepabhora handi munozoona mangwana akunzi kochi anozodzidzira ukochi ari imomo but neexperience ainayo yaanayo mani ndo yakakosha paground saka ndo imwe yakashandiswa namukoma Tendai ndobva ndaita producer Tendai taishanda ndandiri inini the late Franco Hodobo Michel Jambo no Zembe Henry Kuda Matimba ari ku Britain England saka mese taishanda tese ipapo tatine zvinzvimbo zvakasiyana naClancy Mbirimi ari engineer Clancy Mbirimi engineer no Zembe anga ari futi engineer taishanda tese High Density Studios ko Michel Jambo Michel Jambo ndiye anga ari marketing manager Franco Franco ndiye aidzira nezvemapromos ndiye aiuya kuno kuredio tane manyu release nechichi ndiye aita interaction nemedia kutora vaimbi kuti ndimboditire interview kumukomana uyu kana panewspaper pangayo papi kwaenda kunoscouta kunotsvaga maartists maartists inini ndindaiti maartists vaiti vakauya taiti vakandipa demo ndikateerera ndikanzwa kuti music yavo iri right ndaiti ndiri kuda live demo saka ndaivakurudzira kuti kana mune mainstruments enyu kana munoshandisa mabox guitar ndaienda ikoko kumba kwavanogara ndotiridzai ndakateerera nokuti dambudziko raitika pamademo paipai vamwe vaimbi vaitora vanhu vanogona kuridza magitari voridza uko demo rinobvaranaka then kwakustudio manje votora nevamwe vanhu vasiriyo ukazvichabuda ushamisika kuti kochii chakuitika zvakutoreva kuti iwo manje nevarungu maakunetsana kuti iwo sei wakuzobika zvinhu zvakadai izvi saka ndevapi vamwe vaimbi vamuchiri kutondera vamaka vandakatoteererawo madhemo ana kurira kwejongwe King Faro King Faro ndakatomboteererawo music yake ndikatombowo date recording first album rake rori ende mazuva acho ndakasvikawo pakambani pachiri nemusic imwe yanga yasumukira yakafanana Love and Devotion Gospel Trumpet ana Benson Sakala Mdzimu wepopota kozouya zvese mari Asegei Crew ndo zvimwe zvaibikwa kwandaishanda ikoko kwana mako kozouya Matsotsa Agerane ndakasvika yapo inini ndini ndakazoita Gudu naMurehwa the other rimwe racho ndakanganwa title yainzi Nyarai Nyarai ichi ndini ndakaita naye
ndaitoti dzimwe dzenguva kana kuri kuti vakunorekodha ndaitoenda navo kustudio kwacho ndichinotaurawo kuti aiwa apa itaiso saproducer zviri izvozvo zvisiri kuha mazuva ano kusisina sana producer vari kuita vashoma mazobva ikoko pana ndiri pahigh density at the same time taita tese mashows makashandidzana naye sei ndakashanda naye zvakanaka ndaitoita naye mashows tendai mupfurutsa ndakarekodhawo album rake rinonzi papoi ndindairidza futi lead ipapa takatomboita mashows natendai mairidza mashows munzvimbo dzakaita inini ndichiri kuremember one show yandakaita naye muhotel wekubhindura ndo show chete yandakaita tendai anga asingaite mashows tereke but I still remember aitombounza maartist ndiye akatanga kuunza Sipo Makavani kunoko saka I still remember kuti taiwo mukati zvacho zvekupromota ndo zvainyanyoita kwandakamuona pahigh density papo pakakanda bongomeni akamborekodhera nditori nemafotos andakatotorwa naye titori mustudio the very day airekodha imomo akauya akarekodha akatomboita almost a week ko festival makambosenzawo naye pahigh density festival achitanga kuita zvekuimba kutanga kuti asati arekodha ndini ndakatanga kumuridzira lead guitar festival tichita practice kumba kwaShepherd Chinyana akandiona through Mukoma Chinyana ndikaita practice kumba kwaMukoma Chinyana na festival tikarekodha kwa high density kwacho kwandaishanda first album iroro ndini ndakamuridzira lead guitar asi hatina kushanda tese zvedu ipapo makazosiyana sei naPrince Tendai munguva yandaishanda Prince Tendai I had more time ndo mazuva akasplita nomwe Leonard Shakata naThomas Makion ndini ndakaita first lead guitarist waThomas Makion tisataenda kuna Thomas Makion Prince Tendai chikwata chake changa chakamira sei Tendai chikwata chake changa chisiri zvezvekuti munhu aigara nechikwata chekuti chinofanira I still remember munhu waanyanya kugara naye waichengetedza stereki waiwanzogara naye angasingashuti ainzi Kenny Mwanza ndiye akaridza lead pana character paipai saka iye ndiye wandaimboona pano nepapo but mazuva anga akuitawo mashows aya panga pakuya ainzi Banda ndakangana first name airidza lead anga asina chikwata aingopika maveterian aingonhonga utongoenda unoita shows unoita practice zvotoperera ipapo zvava pasina zvezvekuti bhendi rinogara rakatomirira izvozvo aivo aingoti kana ada kuita show yake ndopanotsvaga vanhu utsvaga zvake vanhu unoita show saka vaimbi kwedu kuti ari ikoko kuhigh density saka tine vaimbi vakafanana zuva raenda yaSamuel Chimbeto tisu taitengesa album irori yetisu takatinaro ikoko zuva raenda isati yaenda kune mamakambani yakatangira kwedu ikoko tikabva tazoenda Andy Brown Mapurisa yanga iri ikoko high density hapakwanto nemamisiyoni mazhinji anga atosumukira saka chakazoita kuti studio idzikire chii inini mazuva acho ndanga ndasiya studio yanga yabva mutown ndofunga yanga yasamwewo munoziva kuti maybe management ndi whatever zvinogona kupa kuti zvinhu zvidzike handizivi kuti chii chakazopa hangu kuti zvidzike but inini ndanga ndakuridza na mukoma the late mawanzo akapa ndo mukoma tichaonaka cha kozoti zvakareka Misho Jambo ndiye umwe zvakareka angari top face wake akashanda ndina Clancy Mbirimi ndiye akanga ari engineer wangu indri producer group redu lokutanga akatanga kuproducer chikwata chainzi chikwata chiya avakaimba song yekuti zvakanaka sei kuimbira Jesu zvakanaka kumuimbira gospel trumpet yes ndo yakava first product yedu yokurekoda kubva muIdentity Rose of Sharon yes
ndo yakave product yekutanga yandakaproducer wainisa producer Clancy ari engineer. Saka kwaidensi kwekwe takashanda zvisho kungu yakareba kungu yakareba takagosvira kwekwe ndatowawo munhu akanga agara nemaki pastudio office zvimwe zvinhu zvakanga zvava mumaoko mangu ndakutora control yepaidentity pai. Saka mukufamba kwenguvawo pakazoitawo vamwe vakaitawo ruchiva kuti munhu akazowira mashuro ndiye akudai dai nekuti natendai taiwirana strike pamwe nyaya yekudawo kuti taibva tisi kusame area kuurungwe. Saka taiwirana tendai endi favor yodawo kuti kana pese paita marecordings ake aindaidza katiti zvakati kana paakazonyora paakazoimba paakazoita kumusha yaya tendai akaita nevakomana Barbed Wire kustudio aita kudaro ndobva azonditora zvakanzi no Jambo pane song yataita but song iyoyo ndikuona song iyoyo voice rako saka handi unoteerera kustudio kuti inofamba sei ndobva takaenda kustudio ndobva andiridza ngirene track yacho iyoyo vanateerera ndikangonzwa mazuva acho ya musoro mangu mazuva angu iye akangondipa title track kuti ndoda kuti rekodi itaura maererano nezvekumusha. Saka hana wedi rimwe rakanyora kuzokuti angu ndichi ndoda kuti patauro nezvekumusha. Saka ndakazotokrika pfungwa dzangu kuti tikataura nezvekumusha fanira kuti okay kumusha rega ndingotinyora kuti kumusha kuti makuti handina kutomonyora song yayo ndangotoimba music ichirira ndichiteera mamusic ndichikoimba zvandiri kunzwa nguva iyoyo ndatongoimba kusvika napedza kubuda mapeta tenda yakafara chaiyo zvakati unoita zvakanaka ndobva yadzokorwa futi ndobva ndaimba futi ndakudouble track. Saka zvezvo zvandakajaira zvinga zvitori mumwoyo mangu hazvina mubuda wandindangoora ndangoita exactly zvandakaita kutanga zvezvi zvika ndapedzera kutese. Tendai pepe akaimba papi? Tendai aita mabacking vocals chete. Akaita mabacking vocals song kumusha ndima akaishaura ndini ndakaishaura ndini ndakainyora imboitiretirawo akapela yacho tinzi here ndeha amaiwe namo usanditerere aiwaiwa usanditerere urombo usandidaro aiwaiwa usanditerere iwe namo usandibate inga wanenda kutya namo undakarota ndichitoguta kumusha kwangu gore rino hakuna nhamo ndakarota ndichitoguta kumusha kwangu gore rino hakuna nhamo man kumusha. Saka tendaidara kuti kumusha aine voice iripa high voice ndiyo ndo paangobheka ipapapo. Saka pese paanozoti gonzo mini chichindima makudai pese pamudini akaita pese ipapo gonzo mini rambira mumwena zvakaipa chikuwaniremo ane nhamo ndiye wega anozviziva kuti ndinayo. Right. Barbed Wire pepe yanga yakamira sei nditora line up kuti line up yandoziva Barbed Wire yanga ndaizoziva zvakanaka ndikeni chacha Keni Mwanza mean to say ndakutora Keni kuti tsazwe Bundu Boys. Keni Mwanza ndiye akaita lead guitar, then ku bass handichazivi muchida kuti ainzani nokuti kazhinji tendai aiwanzotora masession musicians ndo aitora achishanda navo vachiendawo varidza keyboard yanenge ari mumwe uridzawo bass keyboard dzimwe nguva yaigona kuridzwa namukoma Clancy Mbirimi. So ndo tingatiye pane here chaikwanisa kuridzawo tendai aidza gitari aidza gitari kuimimi indaimba chete ndaimba chete ndakasikaridza gitari. Right. Makazosiyana naye sei? Shure kunge paita kureva here kuti mimi iyo ndo song imwe chete yamakaimba naye Barbed Wire ndiyo chete pakaimbwa character ndakazongonoita action chete pavideo racho asi ndakunge ndaimbawo ipapa ndakupinda pamavocals. Right. Pana kumusha pepa maiveko kurenki ku kwandini ndina ndakapfekawo horosi ndakasukirawo horosi muchiuno muri pamusoro webhasi ndiri pamusoro webhasi kwakuti rengi yekupi mbambare apa
Right. Ndobva mazoenda pana character mangu character ndangofita pa studio paringe chiti pa video zvimwe zvese kwakaitwa kustudio andamubvira ndambosvito ndakazomukokwa pari musikana uya anga ari ukupi anga ari ainzani musikana uya ainzani kumusikana uyo ainzi achaziva zita rake asi anga ari muno muharare musikana uya anga asiriwo kubendi aiwa anga asiriwo bendi anga asiriwo bendi munhu akanga angotorwa from my friends atendai ndobva asvonga actor that part ya character iyoyo. Makashanda na Prince Tendai mimi anga ari munhu akaita sei? Tendai anga ari munhu ari hysteric, Tendai anga ari munhu aibatsira and asi munhu yakanga akaomera pamari especially kwandiri inini kwandiri akanibatsira vanhu zvakawanda zvakanibatsira Tendai kuti kana mufamily bangu chaivo aibatsira zvakawanda. Tendai anga ari munhu ainzwisisa munhu ainzwisisa chimo chemunhu ende munhu aishanda nevanhu vakawanda ende anga ari business minded ende akanga ari munhu zvekuti kana kufa kwakaita takarasikirwa ndakazofanira kuti South Africa ndakukwanisa kuti ndizosvikawo parufu rwake asi identity makasiyana nayo sei chinokunge paita vakanga vakuvenga kuti kuyi wazopuwa makisi estudio yesini munhu akauya mai manje apa savatanga kuti ajealous nini zvimwe zvonyetsa kuona kuti panapa hapaisina achawirana panapa achawirana pana chapo ichite kutongosiya basa nekuti toitawo zvimwe zvinhu zvakasiyana zviri panapa izvi. Iwe nama uzandibate inga waninda kushka namo namo uzandiserere aiwa uzandiserere urombo uzandiserere aiwa uzandiserere chikonzero neiko iwe uchinditambudza chikonzero neiko iwe uchinditambudza ndakarota ndichitoguta kumusha kwangu gore rino hakuna nhamowe ndakarota ndichitoguta kumusha kwangu gore rino hakuna nhamo mwana zvikaramba zvakadaro ndochauya kucha kune maguta namo uzanditerere aiwaiwa uzanditerere urombo uzanditerere aiwaiwa uzanditerere yesapu yanditsipa maiwe inga ndapidza yesapu yandisunya maiwe inga ndachema vana vechikoro vanoda zvikofisi ini baba ndodawo bhaswe zviri bheka ndeni musha nemaguta kuenda musha akwasira sako Robson Chimobhero baba vaabhero ndoenda musha ndoenda edikero abigero munyanyi apa ushewe kunzapo zviri kufamba here mudzimai wechirugu ane murume wechiwanhu zvemudhorobha zvandiramba chimobs aiwaiwaiwa zvandiramba zvemumagezi zvandikunda makorokoro anzi kwaane muzukuru kwachimobhero iwe irambira mumwena chakaipa achikuwaniremo gonzo mbindirambira mumwena chakaipa chikuwaniremo anenamo ndiye wega anozvisiva kuti ndinayo anenamo ndiye wega anozvisiva kuti ndinayo akanyora anzi ndakanyora kambo ndini namishewo chambo asi muridzi wekambo ndiPrince Tendai pachiri kundinetsa kuti ndizoti ndiani muridzi nekuti kuimba
main vocals ese akakwapaidzwa naye kaMichel Jabu. Ndonoona marinda amambuya nababa ndinomushirapo kana zvinhu zvaoma ndoenda kumusha kana zvinhu zvadai endawo kumusha ndonoona mamadendai Isapu muchiri kuiziva here Isapu economic structural adjustment program yanga yakaipa zvechiwa yakambosunya vanhu tatichira diki tichikura siwanyatsokuona kuti murume mukuru ari kutamba nhova audzonzi basa rapera. Isapu ana Patience Kashira muna kuiona ana 5 Giant Farera kune maguta avakaiona asa havana kuinzwa wakuna gore rinomwa inga vakarima zungu zungu zvese magaka icho chibage chemufushwa ichika aka kune zvese ini ndonzi Jonathan Manyika Mupfurutsa. Ndingangoti ndiri mwana kuna Tendai Mupfurutsa. Sekuziva kwangu pandakatanga kuvazivawo baba anga ari munhu akasununguka, ndanga ari munhu ane rudo kumunhu wese zvake, kunyanya angotaura sevanhu vari mubhuku medu munomu anga ari munhu aibatsira. Bhuku renyu rinonzi chiri? Rinonzi Mupfurutsa Village. Kureva kuti panapa yanga iri imba yeushe here kuti? Itori imba yeushe. Saka vakuru zavasipo ndiani asara asa bhuku pana? Pari zvinezvi ndini ndikutungamira. Ndio sabhuku? Ndini sabhuku Mupfurutsa. Saka zvese matomo ari pamaoko? Pari zvinezvi ndini ndinawo. Right. Anga ari munhu akaita sei? Tendai anga ari munhu ane rudo nevamwe, kunyangwe pakugarisana nevamwe kunoko anga ari munhu airatidza kuti anga ari munhu aifarira development munzvimbo yake kunyanya. Zvakafanana nezvipi zvamukati mimi izvi akaita zvakati muno mudunhu rake? Kunyanya muno muvillage muno mutanga tine dambudziko remvura, akaticheresera chibhorani chino chicho chati kutoshandisa izvizvi kunwa mvura. Rodhi yamauya nayo iyi ndiye akaigredesa kubva uko kutara kunobuda kuchishumba uko, ende aito vachitaura ivo vaitori neurongo kuti autoti rodhi inofamba kunga tiise chitara, ende vanga vatori nemaplans ekuti toda kutoti titoti tivakise clinic pandipo pati mashoko tiri papa, tivakise clinic, tovakisa chechi yeSalvation sezvo sekuru vaipinda Salvation kuitira kuti ana mudhara vazoenda papi padhuza, but zvakanzongodambudzirwawo panzirawo. Makamboonawo here mukana wekuenda pavairidza? Inini zvangu handingati ndakaona mukana wekuenda pavairidza, pokuti sokuti mazuva avaiita zvekuridza pavainge vari paHiti Sterling tainge tutoro adiki tange tuchikoro zvedu. Nhau yeurwere yakauya sei kwamuri? Totangira kunzwa sei paakamboita tsaona yemotokari paya? Ndikangoti inini semazira angu paya patsaona paya ndikangoti ndipo pakatangira patakatangira kunyatsonzwa kuti mudhara ava achanyatsonzwa zvakanaka. But kuti tizonyatsooonawo sevanhu tainga tichigara kunoko ivo vari kuku zvataizoona taingoita zvekunzwa. Asi parufu rwake pakauya vanhu vakawanda zvakadii? Parufu hama neshamwari vakaungana. Pane vamwe here vamungati vaimba vamunoziva vanga iri parufu? Ndiri kurimemba kuti panga paine anzi Albert Nyati anga aripo, ane vamwe wose panga pakawandiwa, but I still remember futi kuti vanga vari minister zvemumusic panguva iyoyo, comrade Webster Shamu vanga varipo futi. Right. Nhasi uno takushanyirawo kunoku
kumusha kurungwe kwa Mfurutsa National FM ZBC muronzwa sei muri kuzvitambira sei? Tiri kuzvitambira nemufaro. Zvinhu zvatangasingambofungidzira kuti mungasvike munzvimbo ine. Saka tiri kuzvitambira nekuti zvinhu zvinoratidza kuti National FM iri kushanda neZimbabwe yese, iri kubatanidza pese, hapana pairi kusiya. Kambo kaungade kutozokwapayidzirawo ndekapi? Kambo kanoda kuti munondikwapaidzira ndikuda kuti mundikwapaidzire kambo kamudhara kanonzi I love your character. Kambo ikako ndikakanzwa kanondifungidzisa mudhara. Kunyanya tiri panapa ndinga ndakutowaona kuti saka zvino unongoitawo memory imwe yekuti unozoona kuti makanzwa kana mkoma Jona vakaimbawo vakaimba kambo akamavanza vachikaimba kuzoya sabhuku ava vakakumbirawo zvakare character hanzi ndirokana ndikura nevazhinji pamagamba emhanzi apa ka vakakumbira hanzi kamba kwapaidzeka. So fine. It's so fine. Abasira seko ngomangu Elliot Masimo achikanzi mkoma president aizvakareka vanga vari munhu ane rudo chaizvo ka nema artists vanga vane rudo nevaimbi ndofunga zvaibvirawo nekubasa kwavaishanda zvakare uko kwavanga vari chairman ka akuzimura uko vaitofanira kutodaro. Even though you are beautiful, baby, I love the way that you come to me and every little thing. Nasi uno ka ndikatoti nezuro nekuti nguva dzakota past 12 nezuro ndakaenda kudombo shawa pachogugudzapo ndanga ndashanyirawo ka mudzimai wamukoma mushakabva Aroni Chinamira chakanyuka amaitarisai amaikosi ndakavaona tikatandara zvakanaka chaizvo iwe ayayaya Chinamira uyuka asi ndakafamba zvakanaka chaizvo kudombo shawa poka kuchogugudza. Amkoma Gabriel Jasi Madzima hanzi tikwapaidzirewo kapu character yaye French. Sometimes you like to chill. Inonzi character pamwe ine rimwe zita. You're such a soft-spoken lady. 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 You're so good, so good, you're so fine, so fine, you're so good, so good, so fine, so fine. Nasino ndata nofonokora ka agamba remhanzi Aroni Chinamira chakanyuka ando pakutenda zvokuruka vegamba remhanzi vabatsira kuti ndikwanise kusvika ikoko. Amuri kuita zvakanaka varume nana mai nana sisi. You've been so good to me, baby. Amufunge ka You've been so good to me, baby. agamba remhanzi vane group ravo You've been so good. riri paWhatsApp You've been so good to me, baby. rekuti mese munoda kujoina gamba remhanzi azvibhadhariswe free of charge. Mugrupu iri panotaurwa nhau dzemimhanzi chete nezvevaimbi, saka zvinoita kuti vaimbi nemafanzi vanosangana imomo vachikurukura vachipanana nhoroondo. Apa anenge vasinganzwisiswe nhoroondo ipapa vaimbi vanenge vachipindura vachipindira ipapo
nesiwo tichikwana-kwanawo imomo pane zvatinenge tichizivawo naivo vateereri zvakare vanenge vari mumafanzi vachitaurawo zvavanozivawo imomo pasina kana kushorana asi donzo riri kuda kuvakana. Ndozoti vanhu vazhinji kamwe vamwe vacho vakutoda kugarira panapa vakutondifonera kuti toda kupindawo mugrupu rinonzi gamba remumanzi. Uyezve mugamba remumhanzi umwa vanounganidza zvakare zvipo zvekubatsira mhuri dzeavo vakatisiya ivavo vaimbi ivavo kamwe kana pane anenge achida rubatsiro tinongoita mudene toendesa karubatsiro rwacho. Tazivana nenhare kuburikidza kane WhatsApp kuburikidza nepenyu National FM tinozoti turudwe ka get together mushure memwedzi mina pagore rega rega. Mushure memwedzi mina toita ka get together kuti vaya vakazivana kuburikidza newireless atomboonana tichifara nekunwa. Ndo zvatinoita kakugamba remhanzi ikoko. Saka nokudaro munhu wese akasununguka magoni akavhurika uyai tifare. Ndikupe namba dzacho atorai penzura nebepa kana ndikupe namba dzaadmin. Admin muchamuitirewo kokupera kwegore kunoko kufana kumpawo bonus nekuti ashanda chaizvo. 0772 219 678 0772 219 678. Akungotaura badzi kusenda message WhatsApp kuti ndoda kupindawo mugamba remumhanzi. Even though you are beautiful, handiti baby I love you way. Tobva tafamba pamwe chete. And every little thing tese takabatana takawadzana. So good, you're so right, you're so good. Asi zvakaita so right. I'm in love with your character. I'm in love with ana eni famurwira the best of you. Ana Clive Piri, ana Conias Madombiro, You're so good, ana Faith Jumba, you're so fine. ana Conias Madombi, Anthony Nzombe varimo zvakare mugamba remumhanzimo. Ana Thomas Mufundirwa, Dzotnet Dzotizei, ana 5 Giant Farera vaimbi varimo zvakare imomo. Ana Alec Musuki zvakare varimo imomo. Traimo Tsangu achinawo mugamba remumhanzi imomo. Captain Matthew Gandarashe, ana Mofera Kamdaranga, ana Njuzu Patience Kashiri, Gogompofu ariko zvakare koko. Ana Mai Chapanga unoona vari T pamamonya ipapa. You're such a soft spoken lady. You're so good, you're so fine, you're so Ana mukoma wangu Mahachi Onias pamaronderapo varimo zvakare mugamba remumhanzi. Rechison Tukuta akuzo zvakare kamudzimai wechirungu achimobhero vese varimo imamo naHeadgirl. Aroni manje uri sei nhasi mazoro dzegadzikwa vaimbi vaona naEdson You've been so good to me, baby. Madombi. You've been so good to me, baby. Edson Nyamunda zvakare ariti You've been so na Jona moyo wacho Josepha Chauke achinaye imomo mugamba remumhanzi. Immaculate character, whoa. Akuzoti Reverend Zvingwaru
Mavari muzakati vari pakadoma apa ka. Stanley Zvingwaro. Mariti. Talk to you for life on this. Ndiwe chete wasara. I love you kind. Right, amaro tereka. Ari gani boti turudwe pana pandakamirira hangu va. Ari kuzondichinja pana apa. Amuri piko. So fine. Apinda iko mboto turudwe. Pana Prince tenda imvurutsa apa. Moti kuliko. You're so fine, so fine, you're so Dambudziko riripo ndrekuti ana kwanza kuwana mukana. Okusvikira madzimai acho. Arikuita kulala. Adi kunzwa chinonzi waiting. Chambwedza kunamzva. Nekuti zvavainazvo ndo zvatisi kutoda. National from Radio Hello. Hello. Makadiko. Mwese makasopera ngoma. Ndo simba njani wangu. Ngutara na Jairo Kumbare. Mhm. Koma vairova. Vairova. Vairova zokuti dai kubvunza kwavo pavana vanosimudzira music yavo iyoyo. Handitika. Murape muchitsvagiridza nhoroondo koma mwana. Ndirape muchitsvagiridza. Mubata dzavapenyu nevakasaika ivava. Handitika. Muri kuda mimi ndeipiko zvinezvi yamungati yakakunakidzai gore rino. Panhoroondo ndakanakidzwa neya uyu Tongai Moyo angakunga vake musha zvakanaka kwaakafikwa kumusha kwake. Aiwa ndatenda mukoma. Kopinde kupwanywa. Kupinda aiwa ndinopa kutenda zvikuru wakovana. 77913 pacho Radio Hello. Hello ngoma mani. Wanu wakuru. Vakoma vaimba. Handitika. Pakarekitaka. Vatamaine simba chaizo. Vamira. Asi chandinakidza. Kana vaimbiwo vachiwanawo zvinhu zvavanosiyawo kana nezvimwe zvinhu zvavanenge vachiitawo zvinorakidzawo kunge musiki inenge ine chimiro chakanaka. Kwete kuti vaimbi vese angu marombe. Undoinza haana kana chinhu chainacho haana. Zvinoita kuti chero mwana akati ndoda kuita muimbi mubereki anobva aramba. Zvinongodzokera panguva yakare kuti kuimba hurombe. Asi apa ndanyanya kunakidzwa nekuti taiona kuti vakasiya zviwanikwa zvakati handitika. Uyezve nekufamba vachiendawo kudzimwe nyika vachisimudzira mureza weZimbabwe vachiwanawo maawadzi kune dzimwe nyika sekuSouth Africa. Zvinhu zvinonakidza zvinokurudzirawo musambo wedu wemuZimbabwe. Handitika. Tinotenda chose ngoma mala tinotenda nezvamuri kuita zvakanaka. Gore rapera 5 giant nhoroondo yaungati iyoyo yakakunakidza ndeipi? Inini yapara nekuti inonyanya kundirwadza. Yapara Zambezi. Ayo ndichagara ndinayo. Handitika. Neya wangu wandaive naye uyu. Upi? Rega ndinyarare. Bye. Bye. Akanini kana ndipedza because video racho ka araindinakidza chaizvo. Tichangokura tichiriona on and on. Love gave me everything that I possess. Nation from Radio Hello. Makadiko. Tiripo Makadi. Tiripo. Ndozi babacho ndipanyanga. Futhi rasikunyanga. Kwakunaya. Kwakunaya. Apa magetsa rumboenda. Komana ime right. Mazvitana president ayapo. Manakirwa. Ndazwa kunakirwa wakaima ndiri mwana mudoko maningi asi yei zvainakidza. Handitika. Right. Nhoroondo yakambokunakidzawo ndeipi gore rino? Ndakafarira Thomas Makioni ndiyo ndaifarira maningi. Dai makazondiroera kanonzi Patrick mune mandipedzera. Aiwa tichaura tikuitira sei tatenda mukoma. On and on. 28 minutes past 12 ndokwa pa channel mukanga. Mina national driver.
Are Chavalo. Halo. Makadiko. Ndakasimba hangu Makadi. Ndo Simba jana wangu. Mukutaura na King from Africa. Uriche upe. Upenye ndiwo unomkoma zvirufaya. Tinotenda mwana wa mai ugona basi. Ndatenda hangu muripi? Ndiri ku Highland. Right. Norondeka kunakidza ende ngoma. Ndakadakirwa neamunhu mumwe ndakangoishikira uno ndatisinyatsozva kuti program inoitwa rini for what. Serious? Yeah, inonyatsoitwa rini because ndinogara ndakarasika mani. Aiwa, mukateerera musi weMonday nemusi weFriday munotibata ipapo. Kutanga na 10. Okay, but ndandiri kukumbira ukava mumboita wakatsvakurudzira chibadura because ndaimufarira but ndakazonzwa mazvihistiri nokufa kwake ndinoda kuti mumbotitirawo tsvakurudzo yacho oma. Yani? Badura. Yachibadura takaita kudhara. Okay. Okay, thanks kamwana. Saka hatichaidzokodza zvakare gore mangwana. Ungaite basa wena because ndine zvatoda kunyatsozwisisa. Zvakafanana nezvei? Kuti zvakazombofamba sei because munhu wataiziva aenda kunze ini ndaitomutora sekutoti ndiye Michael Jackson wemunomupa mazuva acho panyaya dzepfuma but handinazozvisa kuti zvakazofamba sei. Handitika? Ndinotenda ngoma. Because akatiinspirewo kuti gone kubatawo waya idzoti. Sure. Exactly. Tichazosvika neko kwenyiko. Aiwa ndatenda hangu. Waitako mwana wamai basa sebasa. Ndatenda hangu. National Radio. Amuripiko nchaniko. Mbutiudzawo panapa. Halo radio. Halo. Amamuka seko anadika na masili mteswa. Apa Kumani State hapo. Nana dziko la minga Chausi maso abwerera. Rock Tembo Sekuru. Ane muri koko zviriseise. Public Vumba. Parafina hapo. Wafanisa ihunda. Pakaipa National Film halo? Vanhu vakuru. Zviri kufamba mberi Mutape? Handitika? Right. Ini ndizo song iri ya Prince Chetaiga but ati mawanza paya achitaura nega kuti song ndinda kainyora. Pamwe nekuda kuti vaiwirirana. Wakanyanya. Aiwa ndizo Mutape. Kachidimbuka mkoma. All right. Aiwa ndizo tinotambika aiwa maita basa mko. Solo makore. Ndechana malo? Hello. Makadiko. Hello Makadiko. Siko Makadiko. Etsiripo ndiani wangu? Esther Mzunda. Tete Esther. Ndiri right ni Makadi wenini? Ndinosimba ankurise. Noronda yamkoma tendayo chainzwa inonakidza zvikuru. Chirongwa chedu chotinotwarire ndechatidzidzisa gore rinorese iri tafara zvikuru tine zvatadzidzisa pamusete nezvataonawo pachirongwa ichochi kunyanya zvikuru kudzidza tadzidza zvikuru pachirongwa ichochi tatidzidzisa ndichitiwo zvekare panziyo dzavo iyo inonzi character iyo inobata zvikuru izvi nabhudhi vangu vanoifarira zvokuti bhigodi inzvo yakaimbwa yakabikwa zvakanaka chose
pane zvamuri kuti hanzi pane zvatafarira kana kuti zvatadzidza pachirongwa kana kuti muimbi chichi pana baba parapo tokumbira kuti vanhu tiwanikoti tichadzidzawo ngatidzidzei kubva pavari nokuti zvavakaita kana kuti maitiro avari kuita kana kuti avakaita ngatiwanikoti tichadzidza pavari ipapo kuti hazvina kunaka tiwanikowo sisi nyangoti nokuitawo kuti tikazowedza vakaita kana kuti zvavanoita tiwaniko sisi dzisatibata tiwaniko tichazivo kuti zvinhu zvakadai sezvakaipa izvi zvakanaka kuburikidza nezvavakaitawo ngavawanike vachadzidzisa nyika nenharaunda pakubata kwavo. Ngatendangu tete esamaita basa imini Esther Silandiso Mjunta ndeumwe anoramba akanamira pachimuti hapana chirongwa chepane Chilena FM chinovadarika tete Esther National Radio. Hello. Hello. Seven 791 Radio. Hello. National FM. Magadiko. Triple comrade Christmas box. Yanga iriko ere. Aikora. Usasekes. Aiwa. Ndimi kamuri kuharara kumana zvikada yanga iriko ape. Saka iri munzira maybe iri pagwera pagweko kana musina kuiona. Aiwa tinenge takaimirira chirongwa chakapenga comrade. Last tendai vaiko. Vaive munhu ari original. Munhu akanditangira inonzi yakazotanga kupenga nevakomana vemazuva Eben Groove chino nechino wo vakatanga ndevamwe vanhu vakatanga nazvona zvisinei nekuti vanhu vaiziti hazvina mari chino nechino that guy fun achitsikisa ramba achienda mberi saka music yakakazoti vaya murume uya anga asina kumira musha ainakidza mawaire unoziva chakandipedza chekuintrodusa musambo wake ega muZimbabwe. Exactly. Ndokuti artist ikoko. Exactly. Akambovhara zvikanzi imwe anoti pafoya havaigona zvavo asi dambudziko ravaive naro kuti vafawanaka taura kuti vanhu vati tidzizewo zvakawanda tendai vaivhara apa mari apa ko ndokuti business rifambe ka business munhu akangopinda mubusiness chitezewa kuti patopinda nyaya yekuvharana plaza ndikunyepera oza haijensi yaive yakanaka ende tendai vaigona kudiscasa challenge murume uya paaitaura chete waiteerera waitozviona wakapfuma mangwana chaichaiyo wapinda mustudio macho asi ndine uri kuti vazhinji vemaartist vaakashanda navo vaitsemachema kuti hatina chatakawana sweet tongue saka akazopedzisira akungorekodha chete asitaite zvemarketing bcause ndorangarira rimwe gore vanhu vachitodemonstrate saka ndokakanga ndite 98 ndotaona Marcus Banda nevamwe vakawanda zvichinzi kumaroyalty vari kutowanda mofi because havanga vakuda kumwe chakanyama asi kutaura chokwadi chaiko chaiko tendai haraive gamba zvakaizva vanga vakuda tunhu twavo vanga vakuda tunhu apa munhu haasi kubatika asi handizive kuti sei zvaiita sekudaro taimboa kumakambani mahombe maartist aya aichema asi natendai vakaita zvikuti maybe zvainyanyawa vashuma hanzi vashoma vakawanda
vashoma but nana ungade kuziva kuti ndiye munhu wekutanga wakarekodha mapostori vamwe vese makambani vachivaramba asi akangoti rega ndibuzamaiwo vakomana vabati vajehovha vakamiranirwa navo nhasi nanhasi musambo wavo wakapfumbira kudaro because of music yatendai because maefforts atendai and then mapostori vakabva vamhanyidzana kutsikisa exactly vakabva vatowana confidence kuti ivo pachavo vatozivawo kuti vanhuwo music yavo yagara inotofarirwawo and then mastudio aye anga achivaramba ayaye anga akuvada futi akutovatsaka vakuda kuti vabvutidzana kuna tendai kuti aiwa ano imimi kuna prince muri kubhayiza uyai kuno because anga adiscover talent rakapenga and anga munhu zvinotomadifiripo tendai inini hangu yangu aiwa tinopa kutenda zvikuru kakomureti nekupinda kwamaita apa mativhurawo nzeve mationesawo zvimwewo zvatatisingazive kuti aiwa vhalazi vaivharawo zvakare zvokuti maartisti vakatombodemonse takaona chiti toda mari